vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane makore 39 ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform penyu kuti ndinge ndichizoreurura. Mukoma muchindiona kudai so inini ndakapinzwawo mune zvinhu izvi zvekuroya, not kuti ndainge ndichida kana kuti gogo kana kuti amai vangu vainge vari muroyi, but ndakangotanga kungotorwawo noumwe mukadzi wepanext door. Dzimwe nguva mukomanashi, vanhu ava vamunoona vachizviita ivo vanhu vanonamata stereki, sometimes vanenge vaine zvinhu zvavo izvo zvavanenge vachiwandisa. Isusu takakurawo tichigara nevamwe amai avo vainge vari muneighbor wedu. Amai ava vainge vatori nechigaro chihombe kuchechi, ndisingadi hangu kutaura zita rechechi. Pamba pavo amai ava paitogara pakazara nherera nezvirema. Vaitozivikanwa kuti munhu anochengeta nherera nezvirema. Asi ndakazoti ndajoiniswa mukoma, ndipo pandakazofind out kuti ivo amai ava zvavaiita ndezvekuti usiku huya vana vaya vainge vakaremara makumbo vasingagoni kufamba, amai ava vaishandura vana ivavo vobva vazoita maostrich. Then paya pataizofamba tichienda kunoroya, taitofamba takavagadha vana ava. Then vamwe vacho vaya vainge vasingagoni kutaura usiku ndivo vainge vachitoshandiswa kuti vange vachitiudza uko kwatainge tichienda. Mukoma, zvinhu izvi pazvakatanga I didn't even know kuti ndiri kutojoiniswa izvozvizvi zveuroyi. Ndakangotangawo kungodanwa navo amai ava vachiti iwe uye kuBible study, iwe uye kuBible study. Saka vabereki vangu hapana kana anything that they thought was going to go wrong. At that time ndainge ndatanga kuita misikanzwa yevakomana. I was just 15 years at that time zvinhu izvi pazvakaitika. So ivo amai pavakafind out kuti ndainge ndava neboyfriend yangu, ndipo pavakabva vati uyu anofanira kuti ange achienda kuchechi. Baba vakamboramba because baba ivo vainge vasingabhilivhi neizvi ivo baba vakabva vamboramba because baba vainge vasingabhilivhi kuti Mwari variko. Ndo zvavainge vachingotaura ivo baba kuti Mwari akatongogadzirwa nevanhu, zvimatheory zvacho zvakawanda. So mukomanashi, baba naamai vakabva vazosarudza kuti ndinge ndichiwana discipline. It was far much better kuti ndinge ndichienda kuBible study kwavo. Amai ava every day vaita Bible study. Asi mukoma, panguva iya yekuti tinenge tichiita Bible study, vamwe vose ivo vaiitirwa tea, but inini ndaidirirwa drink riya reraspberry. I had drank raspberry before, drink reraspberry, but drink iri randaidirirwa navo amai ava rainge rakatosiyana taste yacho mukoma. It was too thick, but zvaizoitika ndezvekuti ndaiti ndichingonopedza kunwa drink riya ndaitadza kana kuconcentrata, ndaitotanga kutorara tiriko kuBible study ikoko. So one day amai ava vakabva vazoti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizosara, since vamwe vose vatainge tichiita Bible study navo vainge vachigara kure, inini ndainge ndiri munext door wavo. Vakabva vati inini ndaifanira kuti ndinge ndichizosara tichirongedza macheya, then vana vavo vaibva vazondiperekedza. Takati tarongedza paya ndokubva vatotuma vana vavo kuti vange vachisuka ndiro. Vakabva vati iwe chienda iwe, hapana kana chinhu chaunombosangana nacho apa. Ndainge ndichitya sei mukomanashi. Ndakati ndichibuda, ivo vakabva vatondichekedzera, vakabva vati ungwarire kusangana nezvipoko kana kuti varoyi. Mukoma, ndakabva ndarova rimwe bara ndakananga kumba. Ndakangoti ndichingonobuda gate, munoziva kuti dzimba dziya dzekumasebab dziya dzekuti dzinenge dziine maziyadhi akakura. Saka kubva kumain house kuti unge uchinobata kugedhi panenge patori nekamufambo. Mukoma, ndakarova rimwe zispeed ndakananga kugedhi. Apa gedhi ravo ainge ari magedhi
apa gedhi ravo ainge ari magedhi aya esimbi ekuti unotoita rekupusha kudai. Ndakati ndaripusha mukoma, pandakanorivhara kudai so ndakabva ndatongovaona amai vaya vakamira kumberi kwangu. Ndakada kuridza mhere mukoma, but ndakabva ndatadza kuridza mhere because ndakanzwa kuti painge paine chimwe chinhu icho chainge chakabata muromo wangu. Then ivo amai ava vakabva vazoti kwandiri, nhasi usiku ndichauya, ende kana ndauya ndikuda kuti ndinge ndichizokutora ndichaenda newe kudenga. Unoda kuenda kudenga here kuti unoona Jesu? Ndikabva ndati ehe ndinoda. Mukoma, still I was very afraid. Amai ava vakafamba neni tichibva pagedhi paya tichienda pagedhi pedu. It felt like forever mukoma. Ndakazoti ndichinopinda mumba, I then found out kuti I had spent 2 hours ndakatorohwa naamai vangu vachindibvunza kuti iwe wanga uri kupi, because ivo vainge vatofonera amai vepanext door. Then amai vepanext door vainge vakatoudza vabereki vangu kuti inini ndainge ndasobva pamba pavo kudhara. 2 hours later ndipo pandakazosvika pamba. Ndakataura mukomana Ashi zvose zvainge zvaiitika, but amai vakatowedzera kundirova vakati wanga uine kamukomana kako. Ndakati ndarohwa kudaro mukoma nekurwadziwa, ndakabva ndaenda kuspare bedroom kwangu. Ndakati ndichingonopinda muspare bedroom mukoma, ndakabva ndaona kuti mainge muine rimwe rima, even though the light was on, but maiva nerimwe rima randisina kuziva kuti rima iri rainge rakabva nepi. Then mukati merima iroro ndipo pandakabva ndazviona amai vaya vepanext door vachibudamo murima imomo vasina kana chituku zvacho chavainge vakambopfeka. Vakabva vati uya nditevere. Saka ndakabva ndaramba ndikati kana mukuda kuenda neni kupi? Muri dhimoni imi, muri dhimoni amai imi. Vakabva vati uya mhani handei. Vakangoti vandiitira hasha mukoma. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndiri chizombi. Ndikabva ndatanga kuvatevera. Vakabva vandibata ruoko rwangu. Vakangoti vandibata ruoko rwangu tichingonopinda muzarima riya iro rainge ririmo mubedroom mangu. Champupuri chakabva changouya. Champupuri chakabva chango appear from nowhere imomo muspare bedroom mangu ndokubva chatitakura. Chakatitakura mukoma kuzonosvika tichizonosvika kumakuva ekumbudzi. Apa mukoma tichinosvikako kumakuva kwekwe takabva tatosvika tikaona kuti tainge tanonoka zvekare kwainge kuine gungano revaroyi vainge vakaunganako kumakuva ikoko. Chinosvika kuya mukoma, ivo amai ava vakabva vati kwandiri, nyarara wazvinzwa, usamboti bufu kutaura. Saka ndakabva ndavabvunza ndichita zvekuzevezera ndikati kokunoku tiri kutsvakei? Ko vanhu vose ava vari kutsvakei? Vakabva vanditswinya mukoma. Vakangoti vachingonditswinya kudaro ndikabva ndaridza mhere ndikati yai mandikuvadza. Vanhu vose vaya vainge vari kokuya kumakuva mukoma vakabva vangonditarisa kudai. Ndokubva ndatomuka ndakatongopepuka pakati pawo usiku. Then mangwana acho makuseni ndakati ndichienda kunotenga chingwa. Amai ava ndakabva ndasangana navo muroad vakangondiseka vakabva vati iwewe soka. Ndikabva ndati kasi wopedza ndakarota ndedzechokwadi here? Vakabva vati ehe ndedzechokwadi. Ndikati saka wai makaenda neni kumakuva? Ndikuda kuenda kunoudza amai vangu. Ndakabva ndamhanya mukoma ndakananga mugedhi. Ndakangoti ndichingonopinda mugedhi ndokubva ndatokanganwa zvose zvezviya zvainge zvaitika. That same night vakabva vadzoka zvekare kwandiri amai ava vakabva vati nhasi ndikuda kukurakidza izvo zvatinoita ende ndikuda kuti ndinge ndichizokudzidzisa kuitira kuti mune ramangwanawo rako uzova mukadzi ane simba. Mukoma vakabva vazonditora ndokubva vazotanga kundirakidza kuti vana vose vaya vavanochengeta zvirema zvose zviya havazvichengeti nekuda kwekuti ivo vanozvinzwira tsitsi, asi vanozvichengeta nenhau yekuti vanozvishandisa. Ivo vakabva vandibvunza kuti saka basa iri unodawo here kuti unge uchizoriita? Inini ndikabva
ndaramba, ndakaramba mukoma, but kuramba kwandakaita vakangoramba vachingondimanikidza. Ndakatemererwa nyora dzeuroyi nenzira dzinorwadza. Mukoma, zvavaindiita ndezvekuti vaitondidana so kumba kwavo masikati, ende ndainge ndisisina simba rekuramba. Vaiti chose chavanenge vandiudza kuti ndinge ndichiita ndicho chandaizogumisidzira ndaita. Vaitongofonera amai vangu vobva vati, ndinokumbirawo mwana wenyu kuti ange achiuya kuzobatsirana nemwana wangu. Sometimes vaingoti vari kuda kuburitsa carpet, asi ndaizoti kana ndasvika kuya vobva vatongondidana kubedroom kwavo. Ndaingoti ndichingonopinda mubedroom mavo mukoma, vaibva vaindidzipa kuzonosvika ndava kunzwa kuti mweya manje wava kubuda mumuviri mangu. Ndipo pavaibva vazotora reza vakatanga vachanditemerera nyora dziya pachipfuva changu. Then pavakazopedza kutemerera nyora idzi pamuviri wangu, vakadzitemerera kumusana kwangu kwose uko mukoma kwakazara nyora. Just that nyora idzi kana usina maziso emweya, nyora idzodzo haukwanise kana kudziona. Fast forward, ndakazoti ndakura mukoma ndaroorwa, ndakangorambawo ndichingoita izvozvo zvekushandiswa, ende nyora idzi dzandinadzo dzinotoita sekunge idzo it is a link. Ndikaenda kunzvimbo kwandinenge ndaenda mukoma, ndinotoshanyirwa nevakadzi vandinenge ndisingazivi, vobva vatondiudza kuti ivo vari kuda kuti ndinge ndichizovabatsira. Inini renki yangu in this spirit inini renki yangu muworld iyi yevaroyi, renki yacho iri pasisa mukoma nashe. Saka muroyi wose uyo anenge aine renki inenge iri pamusoro peyangu anongokwanisa kungoita zvaanoda neni, kundishandisa, kundigadha, kundiita anything chaanenge ada. Kuvarume vaya vanoitawo zvekuroya, anenge angondichivawo anobva angoitawo bonde neni. So zvakazoitika mukoma, ndakati ndaroorwa kudaro. Pane pamwe apo patainge tiri kuchina chekuchechi kwedu, then takati tiriko kuchina kuya takabva tazotanga kunetsana. Mukunonetsana kuya pane vamwe amai vakabva vazondiudza rimwe shoko rakandibhowa, but vachindiudza shoko iri vainge vachitozama kundidzora because inini ndiri munhu wekuti handidzoreki. Saka vakati vandidzora kudaro mukoma, ndakabva ndabhoyekana because at that moment ndaizviudza kuti inini zvandainge ndataura ndizvo zvaifanira kuti zvinge zvichizoitwa because idea yangu ndaiona sekunge ndiyo yainge iri right. But mukoma nashi vakati vandidzora kudaro, usiku hwacho ndakabva ndazongodanawo vamwe amai avo vanogara in that same area vanopotawo vachindishandisa. Navo amai ava muroyi mukuru basa iri vagara naro. Ndakavadana ndikabva ndavaudza nhunha dzangu dzose, vakabva vati painge pasina kana chainge chakamboshata. Vakabva vati saka vakabva vandibvunza vakati, saka iwewo uri kuda kuti zvinge zvichiitwa sei? Ndikabva ndati ndiri kuda kuti mwana wake asazofa akazvara, ndiri kuda kuti munge muchimutorera mwana uyu chibereko chake. Vakabva vati painge pasitomborina kana problem zvamo chose that could be done. Mukoma takazomuka pakati pausiku ndokubva vazodana vamwe vavo. Inini vakabva vandigadha vakandiita bere ravo. Ndakabva ndazofamba ndichivadirector ndokubva tazoenda kumba kwavo amai ava because ivo gogo ava vanogara in the same street that I am staying with my husband. Ivo gogo kana vabatwa neshavi ravo reuroyi vanenge vari bofu, havakwanise kuona because kumashure uko kune zvakaitika. Vakamanikidza kudya nyama yavainge vanzi nyama iyoyo vaisafanira kuti vange vachiidya because yakagadzirwa. Saka vakati vaidya nyama iyaya pose shavi iri parinovabata vanobva vaita bofu. Vakati vakandigadha kudaro, inini ndini ndainge ndichivapa madirections ndokubva tazosvika pamba pake mukadzi uya takatopinda zvakanaka mukoma. Then ndokubva tazoenda kubedroom kwemwana wacho. Tichinosvika kubedroom kwemwana wacho, gogo vaya
vakabva vazotanga kundiudza izvo zvandaifanira kuti ndinge ndichiita. Ndaitora mishonga iyo yavainge vachinditambidza. Mishonga iyi vakaswera vachingoitsenga but vaisaitsenga pamweya, vaitoitsenga physically. Then usiku hwakazoti wasvika, tirimo mubedroom make, musikana uyu gogo ava zvavaiita ndezvekuti vaisvipira mishonga iyi mumukanwa mangu. Inini ndainge ndakavhura makumbo ake mwana uyu wemukadzi uyo wandainge ndatukana naye. Ndaiti kana gogo ava vakasvipira mishonga iya muromo mangu, then inini ndaibva ndazosundira mishonga iyoyo musikarudzi yake mwana uyu kuzonosvika vapedza mishonga yose iyo yavainge vainayo mumuromo mavo. Yose ndakaisundidzira musikarudzi yake ndichishandisa rurimi rwangu. Mwana uyu mukoma zvaakazoitika paari ndezvekuti akazotanga kubuda bundu pasikarudzi rake. Vakangofungidzira kuti zvimwe kuda rainge riri mota. Dai kwanga kuri kunzi vainge vasina kuenda kuchipatara, mwana uyu angadai achiri nechibereko chake. But pavakazoenda kuchipatara, then paakazonosvinwa mota iroro zvekare achipiwa mishonga iyo yaainge achizora pamota iroro, ndo zvatainge takatarisira. Mota iri parakaputika nacho chibereko chake chakabva chaparadzwa mudumbu make, chikabva chazotorwa chikabva chadyiwa nagogo vaya. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, vakabva vanditumidzira zvekare imwe voice note. Hanzi zvekare, pakafa mukadzi wabamunini ava, munin'ina wemurume wangu, ndainge ndiripo. Ndini ndakatovadzipa amainini ava kuzonosvika vachizonofa. Kuti nditi ndakazviitirei handitombozivi, asi ndakatongoshandiswawo nevaroyi vekunzvimbo uko kwakavakira bamunini. Ndakati ndashanyira amainini mushure mekunge tanzwa kuti amainini vainge varwara, ndokubva ndazotongopfekedzwa mweya iwoyo, shavi reuroyi rikabva randibata, ndikabva ndatongovadzipa amainini ava. Tainge takatogara zvedu tichitokurukura nyaya, then mweya wangu wakabva wabuda mandiri, ndokubva ndatonopfugama paya painge pakarara amainini vachirwara. Ndikabva ndavadzipa kuzotonosvika vachinofa. Ndakangovadzipa, ndakaita kutarisana navo mumaziso. Ivo vainge vachizama kuti naye amai guru, ko zvamafunga kundiuraya, ko vana vangu vachasara vachichengetwa nani. But ndainge ndisina kana control over my spirit. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, nyaya iyi yekuti vanhu vandobuda mumabodies avo as a spirit votoita mabasa avo. Apa hanzi ndainge nditori busy ndichitoita nyaya nevamwe vatainge takagara navo, but spirit yangu yainge itori pabasa, ndakatodzipa amainini. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section.